Tete, kutaura chokwadi society haisi ready kutaura pamusoro pema-toxic mothers. Tichiti tisataura nekuti ndiamai, zvinenge zvichinzi unopara ngozi. Amai vangu vainge varonga nemwana wehanzvadzi yavo kuti ndinzi ndakabata chibharo. Kana ndakatarisa maindari ndiamainini vangu, mwana wasekuru vangu, ndekupi kwamakambonzwa makunakuna akadaro. Ndakazama kuprova innocence yangu, asi hapana aitenda kunzwa side rangu. Ndakatotorwa ndikatongwa, paiva nema-false witnesses. Mai vangu plotted my downfall, Tete. Izvo kwaiva kuteya upfumi hwangu. Mudzimai wangu akasara akadzingwa pamba apa, akanzi atore vana aende navo. Mai vangu vakasara vakaisa maroja pamba pangu, mari vachichyorera mhomwe. Ko kutyei, ivo vainge varonga dhende ravo rikabudirira. Ukuwo ndakanzwa kuti vana vangu vainge vachitambura. Mai vavo, mudzimai wangu, aitota maricho kuitira kuti vana vadye. Gore rekutanga ndirimo mujere, rechipiri, rechitatu zvinhu zvainge zvakaoma. Hama zhinji dzainge dzandifuratira ndikapwa mazita akasiyana-siyana kunzi ndiri muroyi omurombi anobata hama chibharo kuti aite mari. Ndakupinda mugore rechina pakaita imwe program yaitarisisa vanhu vari mumajere. Ndakaitawo rombo rakanaka, Tete. Ndikawana interview nemushamarare, akabvunza kuti ndaive ndapinda sei mutirongo uye maconditions nougaro hwacho hwaiva hwakamira sei. Ndakatanga kurondedzera zvainge zvaitika. Nyaya yangu ikabuda mumatelevision. Pane gweta rakaona nyaya iyi patelevision ikatanga kuita ma-investigation. Pakuda kuongorora nyaya iyi pakaonekwa kuti pane ma-stages avaive vasina kuita zvakanaka. Semuenzanise, mainini vanga vasina kuenda kuchipatara. Zve-rape kit kunotariswa kuti chokwadi vainge vabatwa chibharo here. Timeline yacho yemaitikiro azvainzi zvakaitika, something was wrong somewhere. Gweta iri rakafambira nyaya dzangu, hapana chandakabhadhariswa. Pakuzoitwa tsvakurudzo dzenyaya idzi ndipo pakazoonekwa kuti mainini vainge vanyepa kuti ndaive ndavabata chibharo. Apa vainge vatizira umwe murume vatova nenhumbu yemurume. Mainini ndipo pavakataura kuti handina kubatwa chibharo. Tete ndivo vakandiudza kuti ndidaro. Vakati vaizondipa mari yerent yecottage every month zveupenyu hwese. Tete, hautsamwi, unoperegwa. Ndakazoburuswa mujere, asi 4 years dzoupenyu hwangu dzakarasika. Kana mai vainge vakateya imba yangu zvekusvika pakuruka nyaya ngavagare zvavo, indakazviudza kuti handibvunzi, vachaita hwenguruve inozvikanga nemafuta ayo. Ndakanoona vana vangu vaisiririsa, ndakanokumbira vana tezvara kuti vambondichengetera mhuri yangu, ini chimbotsvaka zvekuraramisa mhuri. Ndakakurosa bhodha ndikapinda muSA. Mwari akavhura shira dzangu, ndikawana basa rinobhadhara. Patopera makore 3, Tete, ndakakwanisa kutenga imba muno muSouth Africa nemotikari. Vana vangu vakudodzidzawo muno. My wife is a pampered princess. Mai Nyakutumbura vakada kuzama kutuma vanhu kuti titaurana. Ndakaudza vana sekuru nedzimwe hama dzainge dzatumwa kuti chekutaurirana hapana hapo. Ndaive ndavaregerera, asi nehangu personally I was growing to love her from a distance. Handiti imba ndiyo yavaida, ngavagare tinotaurirana kuti chii. 4 years ndiri mujere ndichirumwa nemda. 4 years vana vangu vachitambura. 4 years vachihoresa mainini as a reward yekundirevera nhema. Chero dai muri imi hama dzangu maita sei, forgive and forget. Dai pasina chirongwa chakaita kuti ndibude mujere, nanhasi dai ndirimo, vaizotaurirana nani ndiri mujere. Handiti vaitoti zvavharana. Tete, handisi bitter, as I want nothing to do with her. Chete. As for material wealth, Mwari achadzosera zvakadyiwa nemhashu. Masura sei muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatawana yekutanga yanakwanisa kuposta on time because ndandamboenda kwachiremba mazuva angu ari kugwadza usingaiti ndachitadza kana kuona, asi totenda Mwari nekuti zvese zvakadzirisika. Iyi nyaya yemangoinzwawo ma-toxic parents ariko veduwe ma-toxic parents. Zvakaoma. I know a lot of us we have these kind of situationships and unotosha kuti woita sei because anenge ari mubereki wako. Regai tipinde munyaya inotevera, munongozotudzwa zvamunofunga. Kushandisa ma-street kids. Tete, how are you? Uyo anyora nyaya yezvigunduru atsika mumunda mangu, Tete, nekuti ini naye tiri musame category. Difference ndekuti iye anongoshandisa zvigunduru, ini Tete ndinoreurura kuromba. Asi ndaromba kudaro, Tete, outlet yangu ma-street kids. Handishari kuti uyu street mother or street father or street mwana or street muzukuru. Chandinongoda ndechekuwana wekurombesa mishonga yangu.
vana holiadhandhawo vari pano musati makota magwaro ekuti ziso rashe riri panhera nepachirikadzi. Ini hangu chandinongoda kubvunza musati mandijaja ndechekuti ini pachauya shamu chandirova, which I deserve by the way, ko imi muchaitwei kana muine rudo nehama dzenyu? Ihama dzani dzakazara mumastreets, nokuti chokwadi vamwe venyu munopractiza false faith. Judge not, tose tiri vatadzi. Tete ndiri muzvina business by choice kwete by chance. Tisu tazoita cash mtown, mari haizivani. Tete imwe mari yandinayo haimbori clean ba. Ndakaita kuwedzera ini kushandisa mbacho tete. Ndiri mutransport business, handina kuita inherit upfumo. Ndakatongwavha-ngwavhawo kuti ndiite murume pavarume. Tete asi chisingaziva ndechekuti ini ndakaenda kuDRC ndiko kwandakanorembera. Ndakaenda nemwe bhururu wangu, so akanditi munhu wechirume hangogarizve anofanirawo kuwana pekuzembera in case things go north. What ine economy yacho, one must be prepared for anything. Kushanda unoshanda asi zvikaenda nepamwe wodi. So sekuru vakazondipa mushonga wekuti ndipfume, asi kupfuma kwacho kwaive necombination. Pano neapo paifanirwa kuteurwa ropa kuti mushonga wacho usimbe. Tete, I did not care very much zvekudeuka kweropa, chero ropa racho risiri rangu. Agara maaccidents anowanikwa paroad, hapana suspicious activity yaizoonekwa. Right, ndakadzoka kumusha zvakanaka zvinenge imbashto dzangu ndakatyorera muhombodo. Business rangu rakatanga kufaya zvinomwisa mvura. From a nobody to a major player in the transport business was a dream come true for me. Ndava kufambawo nemaGD6. Vana vangu vava kudya zvavanoda, kwete zviripo tete. Unofila kamwe kaimportant, so feeling yacho haigoni kutsanangurika. Tete ndakatenga matrack nemakombi nemishikashika. Pano neapa kombi inokudubuka youraya tongoti 6 or 8. Vamwe vanongobuda vane mabruises and scratches. Saka panenge padeuka ropa ipapo tete. Saka panenge padeuka ropa ipapo pfuma yangu inobereka zvakapetwa kagumi tete. Ropa remunhu rine simba kana tazogara. Asi manje panoitika accident tete, pano create problems. Mweya wangu unenge uchitambudzika, unenge uri restless, usina kugadzikana. Saka nazvadaro ndinofanirwa kuwana kwekuisawo mweya iyi kuti ndiwane kugadzikana. Saka ndipo pandinoenda on a hunting spree, ndinovhima vanhu vatingati vasina hama. Kwete, hakuna munhu asina hama, asi ndinotsvaka kwekurasira mweya uyu. Saka the best way kwekurasira mweya uyu is to sleep around. Tete ndinoda kugara ndakuudzai kuti hakuna chinhu chinonzi casual sex kana tazogara. Panosangana vanhu paya, munhu either anokubira mablessings ako or anokusiyira mweya wetsvina. Ndosaka tete muchiona the institution of marriage iri holy. Anyway tete, ndinoenda kumastreets ndinotanga kuita sleep around. Handishari angava mastreet mother, mafather, mastreet kids nemastreet grandkids. Tete ini ndinosiya mweya yevanhu by having sex nevanhu vemustreet vasina anozovafambira kana upenyu hwaoma. Ndinonovagezesa nekuvatengera zvokudya zvinenge zvatoita at least ava ubhadhari ende havazokutsvake. Handisangani nemunhu 1 pabonde twice, less mweya uya wandakasiya pamunhu unodzoka wonditambudza. Ndanga ndichiti handisangani nemunhu mumwe chete pabonde kaviri, ndinozotora mweya uyu wandinenge ndasiya pamunhu tete. Woti mweya womustreet person wagara unoteverana naye. Hazvibudi. Saka kungotsvakawo wekusiyira tete, tichingoendawo takadaro upenyu huchitofamba. Pane angada kuziva kuti pane zviri kundinetsa here mukati meupenyu hwangu? Kwete, handina zvinondinetsa ini. Ndiri right as long as ndine kwekunosiyawo mweya iri kutenderera, ndinenge ndiri home and dry. Zvese zvinenge zvakaringana. Imi vanhu muri pano, I think you have learned a lesson tete. Musati chiva tiri mumaGD6 edu, hakuna munhu ari normal anosangana nevanhu 6 or 7 pabonde every day. Zvisiri zvemushonga. Tinenge tichitotsvakawo kwekusiyawo mweya inotitambudza. Iwo sara uchidzungaira, ini ndaenda nenyika. For now, let me enjoy my money. Izvezvi, I am sipping my imported wine. Zvakaoma, mangozviwirawo zviri pano. Kwanza hakuna casual bonde. Zvakaoma. Tete, makasimba here, ndauyawo kuzopa chenjedzo kune makazeni angu ari pano. Ndawana inspiration from my fellow cousin akanyora about male gold diggers. Ichokwadi tete, vamwe varume variko mazuva ano, ukasangwarira vakuda submissive providers. Ukasangwarira
vanokutsotsonyaa financially zvekuti paunozopepuka unenge watonaiwa kare, watadza kuvanda mubako. I think kwatova netype yevarume inovhima nesalt muhomwe. Haidiwe mamel gold diggers, hausi wega, ndoziva takawanda tete, asi hapana anoda kubuda pachena achibvuma kuti akadliwa nomurume mari yeumwe murume. Even haunoshanda woga tete, it's embarrassing kutaura chokwadi. Saka munhu anokurara mukati. Ini ndakasara padiki kupenga brain, ndakatozopepuka mari yose yapera. Zvakaitika tete, ndaive ndakarogwa zvakanaka nemurume wangu uye happily married. Taive takakomborerwa nevana 3. Tete murume wangu aishanda pamaini zvakanaka zvinenge, so umwe musi akatobva achienda kubasa zvakanaka. Ndakashamisika ndoona mota kubva kubasa kwake ina foromani, supervisor nevamwe varume 2 vaishanda navo. Ndichivaona ipapo ndakabva ndangoziva kuti something is wrong, nokuti mota dzanga dzisingauyi pamba. Baba teki vaenda kubasa nebhasi, vodzoka nebhasi. Kuti varwara here? Tete ndakavapinza mumba, ndiwo pavakandiudza nyaya inorwadza samare. Baba teki kwainge kusisina. Zvinonzi vakawirwa nedombo vakafira on the spot. Moyo wangu, chokwadi munhu andanga ndaita bye zvakanaka makuseni. Handiti murwere ndiye kumbopepawo uchimuvigira mabhanana. Mashoko aya akandinetsa kutambira. Ndaiva mudenial, ndaive mushoko. Company catered for rufu zvese, my expenses. My darling akavigwa, upenyu ndokuenderera mberi. Ndakagara zvangu ndichirera vana, ndipo pandakasangana naItai. Ndoda kukuudzai kana Satani choda hacho kukuwisira mumadhaka, chinokupa miedzo iri almost impossible to resist. Itai was the perfect gentleman kwandiri. Akava understanding kuti ndiri kugriva murume wangu, ko tainge tisina kurambanaka, tainge taparadzaniswa nerufu. Ende hatina kungotanga nekudanana. Takatanga tiri mafriends, achitondipa a shoulder to cry on. Ende vanatsotsi ava vari very understanding. Zvekuti chero kada kubura hombe, they will be there. Handiti vanenge vakamirira bhegi. Ini hangu nanhasi ndinozvibvunza kuti did Itai really love me? O angagara akazvironga. Mazuva akafamba, ini naItai tainge tatova ine official relationship. Kubasa kwana baba teki ndakazofonerwa kuti kune mapapers andaifanira kusaina. Ndini ndainge ndakaitwa spouse. So mari yese yaizoya muzita rangu kuti ndigochengeta vana. Mari yakabuda tete about $47,000. Asina nhasi ndikada kuita accounts dzekuti mari iyoyo yakashanda sei, ndinozvishaya. Itai yakabva angotanga kuti kumaini kwaputika mari. Baby ndikweretewo mari, ndinozokupa yakawanda. Wotora womupa. Baby mota yangu yaita problem. Wotora womupa. Imi woye ndakadliwa, ndakasvinura sedemba. Chandakakwanisa kuita kutenga motokari tete, which was a bad move. Dai ndakatanga ndavaka kustand zvaizomeka sense. Kuenda kumavacation neboyfriend nemari yeumwe murume. Tete handizivi kuti ndakadliswa here o ndaive ndakapusa Promax kutadza kuona kuti Itai was just after my husband's money. Ko kuita mapati, shamwari dzangu dzakambozama kunditsiura, asi hapana munhu anonetsa kutsiura say a woman in love nemwana wapapa. Mota iya yaitorwa ichiendeswa kumadhiri, chabuda hapana. Itai yaona kuti mari yakupera, ndipo paakatanga kubuda matrue colors ake, kuva rafu nekuundiudza uchembere hwese. Ndipo pandakatanga kuti kuona kuti ndatambwa pataundi. How could I be so blind? Ndakadliwa vatete, ndakadliwa mari yemurume wangu akashaika neumwe murume. Was I being punished? Punished for being stupid? Yeah, zvakaoma. I'm trying to pick up the pieces of my life. Asi ndine heartbreak mbiri, yekufa kwemurume wangu nekudliwa mari. Dai ndakatovakisa stand, ndakaisa maroja. Zvidori nani, vasikana vari pano ngwarai, vamwe varume vavako mazuva ano vavakuda masubmissive providers. Zvekuti ukasangwara vanokububunya vakakupedza. Take it from my experience. Even those who are living comfortable, ukangoona kuti murume uyu is not make sure, run with your life. Paita dambudziko munyika tete, ngwarai vasikana, ngwarai. Protect your money and your peace at all costs. Vane rudo ruri genuine vashoma, matsotsi ndiwo awanda kudarika vanhu. Anyway,
panyaya takaposta nezuro yemagold diggers yaya varume vakatouya vakati vedu tazvijaira isu tinodliwa kana tinodliwa asi hatimbokomplaini. Imi kana modliwa moda kukomplaina sei? Imi vakadzi muri mumajaira kudla varume. Ndonzokazve panyaya yekuti aiwa zvakatombosikwa zvakadaro kuti murume achashanda uchidliwako zvene baby. Men were created to be providers. Zvino kana iwe uya wodla mari usingadi kuvaka wodla mari kana yapera wotiza yapa manje hausikona kuti kudla mari yenherera nai vedu zvinozobuda zvakaoma. Saka kwangoi madzimai ngwarai pashi apo paita varume vari kuda masubmissive providers. Imi asiwo kana uri murume unowa sei uchipiwa mari nomukadzi? Ina ndiziva hangu asini varume vandoziva havadi havawanzoda kupiwa mari nevakadzi vanoda kuprovida varivo. Anyway, it's for you guys to judge. Tinokutendai nekuteerera kwamaita. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.